Mwana dichika mkoma. Hapa studio tuma fireworks hapa. Don't use nyato famba because basara mno bata mimi riombe. Effect for sure. So I want you to come through and introduce yourself. Then tono pizza nyaya tachitora na nyingi. All right. Magadi muri Zimbabwe zita ndi Uncle Sainta. Chanzwadzi chamai venyu chigotwe mumba mana mama. Mazwano ndakapiwa kazitaidzwa ndakunzi bhiza remujawu, bhiza rinowina. Chireve. Chinopedza masports. Ndichiri kutofambira nyaya dzacho kuti ndizive kuti akandipa ndiani. It's very unfortunate kuti handisandatoziva kuti ndakaripiwa naani. Asi ndakatongozoona patowanika bhiza kanetuma rasta so kachitendera. Oh, I remember the name. Interesting. But anyway, it's no gamchirai mkomo edu pa Star FM, you know, pa After Drive every Wednesday. Ndimo chaita guest redura nas. Thank you very much. So you can continue with your introduction. Magazonzi bizarre no pizza boy. Yes, so Uncle Saint chekutanga ndiri baba vevana vasikana. Yes, I'm a dad to my little girls. Mumbo wachona atwa form 2 mfunge. So my manje nenda kuto vaone mwana anenge apedza ku high school. So zvakadaro zvakare by calling I believe that I'm an evangelist. Yeah. Yes, I've been evangelizing for years since grade I think primary. Yes, ndichingo shumira nchingodaro nchidaro. But mazwana ancha evangelize zviya zvekumira papulpit chiparidza chidi. Ndakazonzisa kuti unogona kutongo evangelize nekurarama. Right. Nemaitiro ako. And zoshowa maitiro nyomkoma wedu ga tichabata kumberi kune conversation edu. Aiwa akanaka. Aiwa tinotenda. Right. So let's talk about the issue that we're having here na Nyenge. Yeah. Who has got a better heart? Because I think your heart is bigger than everything. This is why I was arguing to say Rume, they've got a better heart when it comes to chengeta and trying to make sure they take care of someone. Yeah, and rungonzwa streets indri munhu wemastreets. Right. So mastreets vari kutaura kuti shiri yakazobvuta rekeni. Vakadzi vaizikanwa zvakanyanya nekuva nemoyo murefu, nokuva nemoyo wakanaka. Munoziva kuti pane time yekutoti vakadzi paitonzi vanhu vakanzi zvanetsa vasiyana, mukadzi ndiyaenda nevana. Vemazuva vakutokusiyira mwana. Right. Antikana vangu here. Iropa rako idzinza rako. Saka ona Kanyenge ndopazviri kukubata ipapo. Ndopari kutofira metsi yacho ipapo. No, sometimes maybe you need something to go in a good mental space to go with the kids. Sanesh do baba bevanaka. It is both our responsibility, but dimi baba bachona. Aiwa, but Sara unazvime no. baza luchagoma means. No, I don't want to agree with that. Ona ikamkomatana. Tiri kuti zvoni akatakura 9 months ndiani. Because remember yekuti baba handitakure 9 months nendingokubetsedzerawo but zvinenge zviri pauri. So that bond yaunenge unayo nemwana wako. Why change kuti ungangokanganwa overnight nekuti kanganwa, but in the event yekuti andina zvikwanisira zvochengeta mwana, there is shelter tineimba yedu anditika zvese zviripo ukwanisa kwenda basa ukwanisa kuchita take care of the kids, but then I'll leave you with the kids. So this is where I was then out later fend for myself, then I come back and take my kids. This is where I was going. A man will always do everything to take care of their family, whether or not they afford or they cannot. They'll try by all means with chero ndikanongwava kadola ikavo ngakasvike kumba ngakadyiwe nemwana shoko raMwari rinoti chadya cheziya munhu muri muchadya cheziya. Ini ndakabva pambabvu imbabvu. Aiwa atisi kuramba. Inzwa watosvika kure. Isitiri kuti kuenda. Alright, ndino maintain vana uinavo ikoko. Kutoramba kwachona kutoenda nevana. Ngatitangire ipapo. Ndinozotambura kamwana wangu andina zvikwanisiro. Wazvizwa sei I'm not working. Ndotanga ndobvitsvaga basa first. Ndakawana basa nozotora vana.
Saka ndopa turutaura ipapo. Ndokutadza kwacho iko. Aiwa, amnanyaya. Anyway, 24 minutes after 7. All right, I'm just going to be getting through some of the messages that are coming through from our listeners, in regards to who has got a better heart, the woman or the man, when it comes to Chengeta Kwevana. So, Uncle Saint, while Takamirira those responses and some that are coming through Sanda Maverenga, you have always been known as Sakuru Nyika. Yes. Let's talk about your upbringing. Is this something that you learned Mukura Kwenyu, or is something that you later on developed when you ventured into being an evangelist? Mukukura ndoma zvakatotangira zvamundara zvaita so tichakura padheni yanga yakanyanya padheni taigara takawanda, right, to an extent yekuti inini ndakasvika pakukura kupedza chikoro ndisingazivi kuti kune room inonzi umu ndo muspe mevasikana kana kuti mevakomana, right, isitaitorera musitting kana muchete ndo yaitova bedroom yedu, zvaitova normal izvo. Right. Why? Because pamba paigara vanhu vakadi, vanhu vakawanda. Tingati, besides vanhu vemufamily, our extended family members, ndara vaisvika paextend yekuti vaigona kutotora munhu wamuri kutoona kuti anorwara nenjere kunze uku, ouya naye padheni ototi mupe chikafu, mupe mvura gezi, zvichidaro. So zvinhu zvandakakura tichingoona. So for me it's as simple as ABC. Asi mimi maifila same uchizoona mudhara venyu vachiunza akobva tomuziya mustreet umu ari kuyozodipana zvaisa kubata here kana kuboha hai kana kuti kutotahasha kuti apa mudhara vakuita sei kuboha here yavari kuita. Of course semwana mudiki pamwe zvinenge zvichirwadza because plate yako yesadza pamwe kunenge kwatobikwawo zviri nani, kune magonanzi musi wachona makuda kuti titanga kuti pakuda uchidyiwa mudhara wobva wapindira zvavo vane mufeso wavo vakomana matoita ichibva ane nzara apa, so it was like that. Ndingatoti isusu patime yatakazokura because inini ndakapotsa ndaita last born. I'm second from last mufamily yevanhu 11. So inini zvangu zvaitova nani because kumashuro kumudhara plus mudhara anga achembera zvazvishoma. So tichitokura takatongokura mazviri zvichitongoitika, so it was normal. Taitofunga ndozvikuitika panext door. Right. I'll tell you something, Uncle Saint. Yes, sir. Inini, I've always loved social media, but I was not really following much of everything that was going on with socialites and everything. Yeah. So came a time when you were trending for having found a homeless man. All right. I think it's from 2-3 years ago, if I'm not mistaken. All right. Change your life. All right. Can we talk about that story? What really happened? Magasangana say, and what was the issue, and what's the update? All right. But there's this at that time and this ngakanganwe nekuti zvakaitika sei handiziye. Ndaitofamba tichitoenda kudombo shava. So takasvika panonzi padust, that is kuHeathcliff. Tataona umwe muchinda aitongofambawo hake pasaidi ngasina kupfeka zvakanaka. Uchitoona kutoti munhu haana kusimira zvakanaka, not zvakanaka ezi zinhu zvakanaka, but anga akatoita sekakushama. So chinhu chakatondibata ndikati munhu ari kutofamba akadai apa murume. Hana yangu yakangondiudza kuti mirai. So takapaka paside peroad and then ndamuapproach muchinda uyu. To my surprise, after takazodzwa kuti muchinda irova yezvisingaite, munhu anorwara nepfungwa. So zvevanhu vanitaura naye nekuda kumira naye chaigona kutochaya. But zvakazoita ndezvekuti ndakabva ndabvisa hembe dzese dzandakapfeka. Mukati ndiri kukudzai makabvisa zvese. Aiwa, akuita zvese pakazosara zvimwe matumbu akazosara. Yeah, and then ndobva ndamupa, and then nekamari kese kandandinako kari muhomwe ndakabva ndamupa nebhutsu. Bhutsu iyoyo nanhasi ndichiri kufunga saka makava musina moyo. No, hanzi kana uchitopaka ukaona wapa chinhu chaunokanganwa una kunatsopa. Right. Ukanatsopa unofanira kunzwa kuti apa pandabatwa apapa. Right. Apa pakaoma. Pane chaunofanira kunzwa kana uchipa munhu. Yes. Right. So you meet this guy,
you say Mirandi bad syrup and over mupa hembe dzamama makapfeka, including boots dzenu. Yes. What happens after? You know, nenitakatotaurirana tikatonzwanana. Right. Ndakatomudana akatouya. Uh-huh. So vanhu vakatanga kuuya vachida kuona, you know, munhu anorwara nepfungwa ari kufamba murodhi haatauri nevanhu, then pamira motikari iri kuda kutaura naye, then akuteera akunomira nevanhu vemota. So vanhu from afar vakatanga kusurprise kuti what's happening here. Yeah. So they started coming closer and closer and closer until vakunzwa vakangomira, and I'm so happy because hapana kuuya mukadzi kana one, because vakadzi vakatoti papa togona ungodi chogona ungochaya nemuchinda. Right. Varume ndo vakauya tobva you know tobva tatomuchinja zvadaro. And then this other guy ndopa akabva atotaura zvikanzi handisati ndakamboona zvakadai. Munhu anoteererwa nemunhu anorwara nepfungwa. Right. Handisati ndakambozviona ini. Kana iyewo pandakatomuti oboots, pandakazoona kuti anorwara, but chimwe chinoita kuti vanhu vawedzere kurwara nepfungwa sometimes ndisu the way yatinoatreata nayo. Because pandakatomupa bhutsi yewaiti akatoti yakachena iyi ndinosvibidza, ndikadaiwa yayako. Nice. Yeah. So I'm learning kuti chenyu kupa, you've got a good heart, and such to an extent that you didn't care with these guys. You know, vanhu vanakachinza iri team rinorova iri kare matambira kure. Right. So handidi kuda kuti ndine mwoyo wakanaka. Ngatibvise izvozvo. Right. Ndinoda kuzama. Yeah, because even Bible handinatsonzwisa ngozvemubhaibheri, but Apostle Paul anototi tinonanavira hatisati tachibata, but we are trying. Yeah, so hapana munhu anoita zvinhu zviri right, but we just have to try. Yeah, you know, most of the times a lot of people havatode nekutozama kwachona. Vanhu vanongotyira kure, sometimes even munhu wepa next door anenge achizvisiri kutofamba zvakanaka uchitoona. You know, hatitongodewo kuzama sometimes. Of course I know hangu kuti zvokubetsera zvinonetsa, but pane mama situations aunotoona kuti apa pari kuda kubatsirwa. Right. We're gonna take this conversation to a level of discomfort and a level of comfort at the same time. But we're talking about it, but not Zoka Munom. To those that are just tuning into Star FM, you should know that we are having Uncle Saint, a philanthropist in the city of Harare and beyond. A man that has done amazing things, changed people's lives, provided shelter, gave food, gave school fees, and even gone an extra mile of saying, I will step in and I'll share my good heart with them. So if you've got a question for Uncle Saint, 0772 162 651.